ukamira? Wamira ipapo ubva ngwe? Ndapinda manje. Tiyangu yaiti. Chii? Ndakudenza kubvira kudhara yatosvika pakupora yandongo suku yako. Ine kamusoro kaunoita munhu unofunga kuti munzukwa naye. Anyways, wamukasi. Ihanya neneredza. Anoenda mukabwe. Tochkirewo kuti mudhara ngakudenzere nezuro. Samdhari. Hanzi I should pull up my socks. What was that? Kudenzera kuti upule masocks. Vodoti arebe kusvika papa ndosezi yacho ndopanogumira pa. Kutaura zvemasocks aya. Uchikoro waona chinhu iri? Noshai. He's not talking about my socks. He's talking about my grades. That's when I should improve. You should be serious with school so that this one and should be varsity. Oh, they were taura. Manje, varsity munozvigona here mimi nebhurungu ramakudai kishamire. Iwe. Uwada utaurisa zvebhurungu unozirako. Iwe nezuro poko yekufesi kwangu bhurungu raita munhu kuti kupe. Enongo katositika nezuro. Ndotozviziva I know people. Saka chimwe chokuziva. Kuti kamazano unonoka kudzoka kuchikoro nawe kamusikana kako kasina basa resa. Handina girlfriend. Anatapiwa uda kunyebera munhu mukuru anenge inini. Aunyari manje baba. Sha. Ndi serious sha. And I think you're cute. Tibvire apa. Tapiwa mira kana. Chimboenda kuchikoro kana ndimbopedza basa tapiwa naye. Just 2 minutes. Chiko tapiwa ndinopfeka bhurugwa mani usese maoko ako mukati membe mangu ino. Tapiwa iwe. Iwe tapiwa. Iwe. Tapiwa ni mkamana kaudita siku. Tapiwa. Mira chikumidza. Tapiwa. Good morning, Mama. Morning, Manangu. How are you? Terrible wangu, Mama. Just missing you. I miss you too, my love. I wish you were here. Tombotaura. I have a lot to tell you, but I'm scared. Don't be scared, Manangu. Tinewe. Didn't take Gawani, Mama. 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 Now promise. Uchakarana nasune shuwa. Mukatoni. Wait, Tete. Mustavish. Ururwara here. Urunzwei. Tauraka. What's your name, Dum? Wajgei. Chanya kukwadza kuda. Takapiwa nyimo nezuro na Chantel. Nyimo. Achikupa kuti zviite sei? Tarisa polijiro ripasitofu ragire. Kana rakwata ubva waisa doni. Ruzvidzwa ukurumbidze uende kuchikoro. Wait, Tete. Mukunyanya kurwadza zvakanyanya sei munhu macho imomo? Ita semunhu akasikwa nemabhonzo iwe. Kunge kune zvinosvika
Wakati gama richabva wedza. Vashirau. Ko muchasvika rini ko muchingodhirega mafiti pane mari yandakakupa? Mr. Kaundera. Ndakazofunga zvakanaka. I've thought long enough and hard. Handikwanise kuyazotora mari. Why not? I can't break the law. Plus, I cannot destroy upenyu hwavanhu. Vari kurara ngombe paminda iyoyo. You can't break the law, iwewe. You have been breaking the law kubvira musi wakapinda basa. Saka chachinja china. Huh? I'm done. There are so many ways of getting voted, come down. Mr. Kaundera, sabotaging someone else's chances is not one of them. Please, and which way is that? Look, Shirao. Kuti uve uri papo ndini. It's me who put you there. And it. Arikunyanya kupa chiko ye dururu. Huh? Karikoga, arikupa chi. Mr. Kaundera, I really appreciate what you have done for me in life. Really, I appreciate. You got a funny way of showing it. Things like this will come back. Kana zaya zvinoya zvakaipa. Saka I'm really sorry, I don't want to be part of it. Inindi pachangu ndichaenda ku Rural District Council. Ndabvako. Waburitswa basa. Wakuya kwandiri kwete. Chef. Andidi kukuona. Finish. Munhu achengete. Kone, kaminanzi. Handitombozwa chii chiri kuitika pandisha. Kuti unominyuka hereo. Kana iwe. You know what? Kungorutsa ka. Nekutadza kuenda kutoilet. Plus ndikuita waiting neropa. Kuti aisi Bilazia. Bilazia yekutasei kwacho wakanotuina muna mukuviseri. Saka tingati chii? Handiziva hangu, but pane pandakaverenga zvikanzoka unochinetsika nekuenda kutoilet inenge iri cancer. Cancer? Ndozvandakaona, but ningo kutoenda kuclinic kuti vanonyatsoongorora kuti zvii zviri kuitika. Shamwari, natete vangu vaya, you are not serious. She can't be true. Anditombobvumirwa kuenda kuclinic sha. But uri kurwara, vanofanira kunzwisisa. Iwe hauvazive tete vangu. Tikanta zvite. Ko hauna kana dzimwe hama here dzinokwanisa kukubatsira because hane situation my guy, tete vangu ndo vega vari muZim. The rest of the family iri kuSouth Africa uko. Kosekuru wako andikudze zvatakaitwa nemukadzi wacho. She actually said handisi kana kuda kana kuona kana munhu wani zvako kumba kwangu. Iwe aiwa maiwe Jesu. Aiwa, ita tiende clinic. You can't tingadai so. Kaundera kani. Uya kani tipinde mupakani. Aiwa. Wakoni, uyapinde mupakani. Aiwa. Pano pari right. Uone sofa radakatenga. That's sofa. Sofa. Aiwa, pano pari kutodorera. Aiwa mota. Uyere uyu. Nyingambo. Ndoza aingoenda kuchikoro izvo. Good. Yes. Good. Good. Waita kumeno. Mazita. Ko ngatimwe kama drinks. Aiwa, zvaitwa. Makoni. Sabhuku. Aile. Tipezwa kuti chakadai. Aiwa, zvaitwa. Tichakese ine uko handisi kupinda. Alright. Aiwa, zvarit. Haditi sive shuga. Oizvi. Aizvana kaondera havasivekwa.
Ya. Vanyatsoka. Muchiona tauya pano kudai. Inyaya kwamakagarisa vanhu kuyawo muna 2018 paya. 2018. Vamakona nevatsigiri vavo nekanzuru vaita ongororo vakaona kuti kwamakagarisa vanhu kuyawo kunofanirwa kuvakwa dzimba ndizvozvo nemashops. Yes. This is for development's sake. You see what we mean? It's true. Ndikunyepere. Aiwa, ndizvozvo chaizvo. Saka tanga tauya kuzokuzivisai kuti moudza vanhu variko kuuyawo kuti ndo zvaakuitika izvi. Vakari kuga vari kuziya here urongwa uyu? Madi kuenda MP? Kana ndimo zvinoita here kuti sa-MP vanofanira kusumwa ka? Zvinozoita here nevarume? Anogosumwa chiko? Kuti isvikiro here roda kusumwa? Aiwa, kana wakaondera. Sabu. Handiti munoona vakari koga taona kuti is a busy man. Ndo vari kumirira zvemacovid zviriko izvi, vari kumirira zvemigwagwa, zvekuzvikoro, zvemachechi, vari kwese kwese. Saka taona zvakakodzera kuti tiuye tokuzivisai, tokunyeverai imi sasabu. Because this operation iriko pretty soon. Whether you like it or not. Hatina nguva. Saka tati timufano kunyeverai muzive zvinhu zviri kuitika. Imi muchigara pasi sokutaura kwaita vakaondera. Muzivisa vanhu. Tichaona kuti vanhu vaziviswe neurongwa uyu. Impane. Madrugs amuri kutengesa muri kumaona kupi wewe? Ndara ndakuudza iwana kudhara kuti nini kana muchitaura subject yemadrugs handitomborina kana idea, handitomboziva kuti zvinobva kupi zvichienda kupi. Nini ndakatotsva. Ari kutengesa madrugs pautu wenyu ipapo pandiani? Mdara inini taura chokwadi hangu inini mdara kana madrugs handitombomaziye mdara. Like nyangwe mukatondirakidza kana bronco kana dombo kana chamba kana handitomboziye mdara kuti akaita sei mdara. Impane iwoga iwo. Mdara. Right, Mbana. Rust. Tiri ukampa. Andi. Mdara ndo. Simukatende ndo. Ukuru wangu imosha here. Hey, iwe. Simukatende. Kuti munhu wese aita rust anotengesa. Bana ndiri simukatende. Wana mdara. Impane iwe. No, it's okay. Ndiri kuti simukatende urizinza. It's okay. Doenda. Famba toni. Mdara. Impane iyo. Ndiri famba tiende mali. Famba. Mdara wakondipisika ke baba. Pisika kwedu. Wewe unongosimuka uzoti kunoteka wapisika. Famba tiende. Unonetsa madhuva. Handidi kupindira munyaya dzevanhu, but wazvanaka asungwa apa kuchikoro kuna ukomana hobosteric Vanondipei. anokupei pane future here ipapo. Sha, anonditengera hembe mukomano. Anosofunga kuti hembe dzinongodonha kubva kudenga handitika. Clearly ndedzekuba because asungwa Watanga. Nedzungu iwewo. But you know I'm being honest. Siyana naye ana kana chanokupa uyu. Ungabva wadaro here. You know I'm being honest. Nedzungu iwewo. Saka kutondisiya.